Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakanyengerwawo nebest friend yangu nekuda kwekuti ndainge ndine umwe murume uyo ainge achindipfimba. I regret so much mukoma zvekuti dai ndisina kana kumbogara ndakaudza best friend yangu kuti ndainge ndine umwe murume uyo ainge ava netime achingondinetsa kufacebook. The reason as to why as well ndakazongosiyana neInstagram because airamba achingondinetsa ndichingoti munhu uyo handimudi. I am a married woman but ndaiona kuti ane mari futi at the same time. Mukoma akasvika pakutanga kundisponsor achindiudza kuti ndichakupa mari anything that you want even though ugere pamurume wako. Ndikati like, are you even for real kuti unoti unochengeta mukadzi uchiti until the day paunozoona kuti murume hauchamudi? So he was like taking care of me. Apa murume asingatombozvizivi kutoti each and every month ndainge nditori neka allowance ako kandainge ndichitopiwa naye murume iyeye. So zvadaro mukomana ashe zvakaitika ndezvekuti ndakazosvika pakuudza friend yangu. At that time I had just discovered kuti I was 3 months pregnant. Pandakazoudza friend yangu kuti you know what, I need advice. Zvinhu izvi zvatova nenguva yakati rebei zvichiitika ende murume uyu I don't even feel good at all knowing kuti ndiri kudya mari yake apa ndiri mukadzi wemunhu. So please can you give me a piece of advice kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, ndomuudza sei kuti inini I am a married guy, I am a married girl, because kunyange ndikamuudza sei anongonditi hazvina kana basa. Saka akabva ati chimboshare tuone profile. Ndokubva ndazoshare profile naye, then akabva azotanga kutarira mapictures ake akadzoka kwandiri akati ndipe zvako mbinga iyo. Saka paakanditi ndipe zvako mbinga iyo ndakabva ndatanga kuona kuti I can lose all the benefits idzo dzandainge ndichipiwa nayo mbinga iyi. Ndopaakabva azonditi asi kana uchimuda munhu wako just continue dating him. Mukomana ashe by the time munhu uyu pandakazoda kuti ndinge ndichizonoonana naye my pregnancy had already progressed. Ndikabva ndati panapa ndoita sei? Mukomana ashe even though murume wangu he really wanted that baby to be born but inini in secret ndakabva ndazoenda kune vamwe madzimai ava vakabva vati vainge vachida kundivakira munamato wekuti nhumbu iyoyo inge ichizobva. Vakabva vati munamato wacho wavainge vachazondivakira like murume wangu naiyewo aitokwanisa kutoushandisa so that asambozofungidzira kuti wainge uri munamato wekuti ndinenge ndichitobvisa pamuviri. Saka ndakapiwa munamato uya ndakanzi pandinenge ndichizonopedzisa kunwa mvura yainge iri mu2 liters iya zvekare nekupota ndichigeza nayo ndo pamuviri paya papaizobva. Ndakabva ndazobva kuchechi ndichiuya nawo munamato wangu uya ndikabva ndatorakidza murume ndikati ndine munamato wangu uyu wandapiwa sezvo kubasa kwavo kwainge kuini zvimwe zvainge zvichiitika. Saka vakabva vazotanga kuushandisa munamato iwoyo more than inini. But pose pandaiti apo ndashandisa munamato uya wendaunwa, mukomana achi ndaitonzwa kutoti mudumbu mangu umu there was something that was happening in there. Kuzonosvika ndichizobva pamuviri ndikabva ndafonera shamwari yangu ende iye ainge achitozvisiva kutoti uku kutobvisa nhumbu kwandainge ndichiita. Ndokubva tamhanya tikabva taenda kuchipatara. Saka murume ndakazotomuzivisa after the fact, ndatokliniwa ndo pandakabva ndachizomuzivisa. Ndikabva ndamuti ndanga ndisina kana simba rekuti ndinge ndichikuudza. Murume wangu akarwadziwa kana ini mukoma ndakarwadziwa ko ndaingonzwa zvichingonzi kubvisa nhumbu ndichingofungidzira kuti it is something that is easy. Hama dzangu, it is not easy at all, especially kana katova kamunhu like unotoona kutoti kuinga kwani zvandatouraya munhu pano and I regret a lot mukoma. I don't think kuti if I will ever fall pregnant again I will ever do such an evil thing sezvandakaita ipapo. Regedzai vange vachiti avo vanobvisa pamuviri zveshuwa denga havaripindi because zvakangofanana nekuuraya munhu. Ndakarwadziwa mukoma. Mwana uya mushure mekunge ndazopiwa mimwe mishonga yekuti ndinge ndichizokwanisa kupusha mwana uya even though kainge kachiri kamunhu kadiki but kainge katova kamwana mukoma. I felt so hurt mushure mekunge ndazopusha mwana uya
yauya. Zvadaro mukomanashi ndopandakabva ndazogara muchipatara for 2 more days vachida kundimonita kuti ndainge ndisina mainfections here. Ndokubva ndazodzoka kumba. Pose ipapo mukoma nditoriko kuchipatara kudaro, mbinga yangu ndainge ndichitotaura nayo ndichitoitumidzira maselfie nei ndichingomeka sure kuti ndaita blur background because ndainge ndakatotengerwawo zifoni. Ndakatengerwawo ziiphone rangu, ziiphone 12 rangu randakatengerwa. So paya pakunotora maselfie I would blur the background so that asazozviona kuti ndiri muchipatara. Ndabuda muchipatara muya, my husband comforted me asingatozvizivi kutoti ainge achitopa zvake comfort kumunhu ainge atozvibvisira ega nhumbu yake. Zvadaro mukomanashi mushure mekunge ndabvisa pamuviri paya pandakaona kuti iko zvinozvi no one can see kuti ndainge ndimbori nepamuviri, ndo pandakabva ndachizoorganiza nayo mbinga iyi. Saka mbinga iyi yakazouya kunoku kuprovince kwandigere nemurume wangu. This was last week. Iyo mbinga iyi inogara kuDurban. Yakati yauya mukoma nefriend yangu tainge tatova almost 2 weeks tichingoudza varume vedu kuti tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kuchechi, toda kuenda kuchechi. Pose apa varume vedu vainge vachiramba vachiti no, hazviite, kudzamara vazobvuma. So takabva tazobvumidzwa manje kuti tinge tienda kuchechi. So Friday takarara tisipo, Saturday tikazodzoka zvedu musi weSunday kuma 4 friend yangu iyewo zvake haana munhu waainge ainaye. She was just there to cover up for me because iyi mbinga yangu yakabva yazonobhuka pahotel but yakabhuka 2 separate rooms. Friend yangu ainge akangorelaxa zvake ari mune imwe room but during the day taiti paipai patinenge tiri free mbinga yangu ndaiisiya ivete zvayo, tobva tangotenderera pahotel paya tichitorana mapictures tichiita sei. Nanhasi uno mapictures awa mukoma we have hidden them away even though ari mapictures akanaka ekutoti unokwanisa kutoslaya nawo but mapictures ekuti haukwanisi kuti unge uchimaposta. So izvi ndo zvandakaita mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichida kudanana nembinga. Ndakasarudza kuti ndinge ndichiita an abortion, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza. Zvaizvezvi mukoma ndiri kutotora family planning. Ndakatoenda ndikatonobayiwa depo zvisingatombozivikanwe nemurume wangu. Saka ndinotomuudza kutoti tiri kutozama for another baby but iye haatozvizivi kuti hakuna amai vakatobayirirwa depo nekuti ndava kutomhanyisana zvangu nembinga iyi. But chandisina kufarira pairi mbinga iyi ndechekuti ndeye chikuru. I think he is even older than my own dad. Apa iye anoti ari kuda kuti anga achizonditora. Zvinova zviri zvinhu zvekuti I don't think kuti I can do something like that. Mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I know kuti vedare vachandituka mucomment section vachandishora but ndakatongopfurirwawo nefriend yangu kuti ndinge ndichiita an abortion. Kana kuine umwe munhu ane pamuviri kunze uku ndoda ngokuudzai kuti it's not a joke kuti unge uchinzi waita an abortion. I was shocked. Nanhasi uno ndine trauma. Sometimes ndinokwanisa kutorota so ndakabata mwana wangu. Ndinoti kana ndakamubata kudaro ndiriko kuhope anobva ati ko mama makandiurayireiko, then ndinotomuka sometimes ndichitovhunduka. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Vedare ndo message iyo ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi it was because of peer pressure. Hakuna peer pressure yakadaro asi makatoita zvinhu zvenyu muchitoziva kutoti that was what you wanted to do. Asi ivo vari kuti vane asivo vari kuti yambiro yavo kune vamwe ndeyekuti no matter what do not do an abortion. Hanzi nekuti trauma yacho inongoramba ichikuaffecta. Hanzi inondiaffecta trauma yacho yekuziva kuti ndakatouraya mwana. Saka ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. So inini pose pandinonetsana nemurume iye anobva atora banga. Kana atora banga kudaro anobva ati ndikuda kukuuraya. Saka I think kuti murume uyo wandanzwa confession yake
uyo anga achiti ari kuda kutsvaka munhu wekuroora zvaizvezvi. I think it would be far much wiser kuti munhu iyeye ange achimbotanga abetserwa, nekuti I think kuti that is the same situation iri kuitikawo kumurume wangu. Zvinhu zvacho mukoma zvinoitika so many times, unongogara uine stress. Hazvisi nyore kuti apa ugere nemurume mumba, but kuti unge uchirara usiku haukwanise because unenge uchingofunga kuti kwa munhu iyeyuyu kana kangonotora banga obva atondibaya nebanga riya. Mukomanashi, that is the struggle, the pain that I have to go through each and every day on a daily basis. Saka murume wangu ndinomboti dzimwe nguva kana ndikagara naye pasi, kana ndikamubvunza kuti ko ipo paya pamunondibatira banga pose patinenge tanitsana, chiko chinenge chichimbotora nzvimbo? So murume wangu iye anoti nguva zhinji paya kana tichinoita noise, tichiitirana noise, iye anoti noise iyoyo inenge ichimubhorwa, uye zvekare anopota achinzwa mavoice. Zvimwe zvinhu zvaanotaura mukoma kutonzwisisika hazvitombonzwisisiki zvachose, because anotokudza kutoti like paainge achiri mwana mudiki hanzi aigara achiitwa bullying nevamwe vana because aigara achiti iye anonzwa mavoice. Iye anoti hanzi aitonzwa mavoices ainge achitaura nawo, mavoices acho sometimes achimuudza zvose zvimwe zvinhu zvokuti zvinozoitika. Saka hanzi aiti kana mavoices aya akaramba achitaura naye aibva azotanga kuridza mhere kuitira kuti mavoice acho ange achizonyarara. Ndokusaka aigara achingoitwa bullying nevamwe vake kuchikoro. So iko zvinhu zvaanoti mavoices acho sometimes anomanzwa, dzimwe nguva haamanzwi. But pane umwe musi uyo waakataura zvimwe zvakandivhundutsa because akati akarara mukoma, tainge takatorara ari masikati, ndokubva angogaruka avhunduka. Ndikabva ndati kochi mukoma zvaakataura ipapo nanhasi uno zvinondivhundutsa. Iye akanditi akaona umwe mukadzi, but mukadzi uyu iye airakidza kuti ainge ari dhimoni. Mukadzi uya hanzi ainge aine munhu uyo waainge achivhiya, hanzi aitovhiya munhu iyoyi achitomuvhiya sekunge ari kutovhiya mombe. Ndokubva azotora matumbu ake mukadzi uya mushure mekunge avhiya munhu. Saka hanzi akabva azotanga kunyora kumadziro achishandisa matumbu aya aainge aburitsa mumunhu. Saka zvinhu zvakadaro mukomanashi zvinhu zvokuti kana ukazviudzwa nemurume waunenge ugere naye zvinotyisa uye zvekare zvinovhundutsa. So mukomanashi, ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo. Ini hangu advice yangu kuna mukoma avo vari kuti ivo vari pakati pekutsvakawo munhu wekuti vangazoroora, I think it is the best way yekuti vatange vambowana rubatsiro, vatange vabatsirwa. Kana vakabatsirwa first then vobva vachizoroora, because nesituation yavo I don't think kuti it is wise kuti vange vachitora munhu, because maybe ivo unlike my husband havazokwanise kuzvicontrola. And zvinoitika ndezvekuti murume wangu anoti kana andichikidzira kudaro ndopaanobva azotanga kuchema, zviri zvinhu zvekuti it is even more traumatizing than him chasing you down with a knife. Handizivi kuti chirwere chacho chirwere chakaita sei, handizivi kuti kuchishona chirwere ichocho chinonzi chii. Nokumbira kutoti vedare renyu vange vachindibatsira. Saka uyu murume wangu mukoma, it seems as if it is something that also runs in the family, because vatete kuna vatete vake zvekare avo vainge vachizviita izvozvo zvekuti vaipota vachinzwa mavoice, vaitonzwa mavoice paya vachitoti mavoice acho aitovaudza kuti vange vachiuraya munhu kana kutotora mushonga chaiwo mushonga, zvekuti pamba pavatete paigara pakatovigwa things that were dangerous, uye zvekare nemishonga iyi yaigara yakavigwa because ivo vaigara vachiti mavoices aivaudza kuti vange vachitora mushonga, kana vatora mushonga vobva vaisa muchikafu so that ivo nemwana wavo uye zvekare nemurume wavo vange vachizofa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. We need to know kuti zvesure this type of medical situations and conditions zviriko zvechokwadi, but isusu maybe sevanhu vatema we do not accept that, but let us try to discuss
about that issue in the comment section. Uye zvekare kana uinewo like kana uri munhu anonzwa mavoices uye zvekare uchinzwa kuda kuuraya munhu, please come to my inbox and tell me your own side of the story so that tinge tichikwanisa kunzwisisa so that we can understand kuti zvinhu zvakadai so zvitorikwa, because kune vamwe vanhu vanongosuffer from mental illnesses vasina a way of letting it out. But mukauya kuinbox kwangu zivai kuti you will always be anonymous. I will never share your numbers kana musingadi kuti ndinge ndichizoshare my numbers with anyone. So come to my inbox. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa, ndikuendawo kuuniversity. Then step sister yangu iye ane 17 years. Saka mukomana ashe akabva mukundiudza kuti ane pamuviri. Saka my mom, she passed away when I was like very little. Then ivo daddy vakabva vazoroora amainini vainge vaine mwana wavo musikana. Then my dad namainini vakabva vazoita vamwe vana vaviri. So mukomana ashe like we used to share the same spare bedroom. Then mukuzonokura umu ndo patakabva tazodiscover kuti we loved each other so much. The day that we discovered that was when the day when I returned back home mushure mekunge ndapiwa a heartbreak with one of the girl that I loved. Saka mukuzonoitwa comfort nestep sister yangu, we ended up touching and kissing. Kubva ipapo takabva tachizotanga kurara tose, but manje so as to make sure kuti our parents will never find out, ini zvandainge ndoita ndainge ndorara mudining room. Then ndaizoti paya kana vabereki kana tikaona kuti vabereki vanenge varara paya ndo pandaibva ndazoenda kuspare bedroom tobva tanoita usiku hwose. Saka tainge tichishandisa dziviriro, but recently ndo patakazorekedza kushandisirana dziviriro. Now she is pregnant. Saka ndodawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti ndingaudzawo sei, like toudzawo sei vabereki vedu kuti this is what happened and this is what we have been doing for the longest time. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Step brother na step sister vakamitisana. Ya pakaipa.